Garibas. Right, I'm sorry. Nadau vurada redu zviri pamutemo. Madenyaya dzakasarira ndichatanga kuuya 1-1. Munhu wanotongana naye kuona uya pabhenji akumboya kugara pabhenji. Nababa tochibatsirana kuombera namai mukuru wakasimba. Hande pamwe chete. Family Manyen, Taurisai, yeah. Taurisai. Takapiro dare ndo tumurumwa ngwani budro pachena. Iyo, anzi ndo kuti budro pachena nemukadzi wako. Ai nangu pachokwadi nachi. Ini pachokwadi kazi anchamuda. Kazi anchamuda. Right. Aushamuda. Not both 3 points. Takasimba. Zikuti mukadzi anchadi. Kana wazozava 4-5 eyes. As 3 points. Takasimba mukadzi anchamuda. 1. Ni mumwe mukadzi wachinaye. 2 akaramba kuya kuzogara neni kana mutatumira munhu kuti auye tigare. 3 ari kupota achinetsana nemukadzi wangu kumba. 4 kuita zviri unnecessary. Panyaya dzese dzavataura dzese tikabvunza dare riri muno rese ndozvinorambirwa mukadzi here. Aiwa taurai kavamwe inzwa matizinda ataura. Amuna kuzindwa. Taurita ndwe 1. Akaramba kuya kuzogara neni ndamuti kuya tigare. Akaramba kuya kuzogara neni? Kugara neni ndamuti kuya tigara. 2 Anga magara mesi. Ndamuti tagara tese. 2 angara umba kwawo. 2 anopota achinetsana nemukadzi wangu kuti utanga mukuru wake. 3 nini hamwe lomba kuchada. Okay. Chad wazenu. Bamsoroi. Abereko mukava mukadzi vari pere. Ndiyamera mutoro. Amai. Zvandimatumbire pachena nini. Akambira pachena achaute. Panozvamuda kutaura here nemagariro amai. Pazvinhu ataura zvitatizvo panozvinoda kupikisa. Ndinango chandokupikisa asi chandokuda ndechekuti ngaachengetewo mwana wake kana iye asade nezvangu. Umbereza ite ndotaura izvinyi? Ndati kana asade nezvangu handisi kupikisana nazvo asi ngaachichengetewo mwana wake. Hayo varimo muno makagarira muno. Dai shama. Makatiita. Kazuri wakarowa. Aula. Aula chawakapisa. Akazvinyorera. Akazvinyorera. Ungadzirire. Auna chawakapisa. Ngozvaisa. Ngozvaisa mchana. Saka zvakafara. Ndinoona nani? Zandabvunda. Namai vangu vandaenda. Babi varume. Noise. Madi unyarara naye. Babi varume. Baba vakashaika. Yego. Mugara. Waina ni chama. Na mai futi. Na baba. Yosebero. Karibanza. Vana nidhawo. Tata vana nidhawo. Amai. Manzo zvarewa nemukwasha. Handzi mwana unya handichada.
Moyo wangu haushada. Moyo wake moyo hashada. Nokutano mwe mkazi. Makapofuma. Mwana anga igara ku. Anga chigara ku. Bani. Bangu. Mwana akapiwa mwana uyo achigara ku. Anga kubasa kumachaina. Anga kubasa kumachaina. Oh. Ndoko akapana na mwana yeye. Akura sei mwana. Kore 2 months. Mwakachengeta mukadzi womunhu. Kore 2 months. Ainenda izvi. Kana kuti munhu ane mukadzi wake. Maizvibvunzawo ivo vaiwirirana varipo vawirirana ndisingazivi kuti vari kuwirirana kuti. Maiwirirana kuti uriwo nomukadzi wanomuruma kweko. Taiwirirana kuti tichagara tese. Tawirirana kudaro mukadzi wake wokutanga akaenda. Pakazoita mukadzi wari kugara nezvamai manje akauya muna January pakatanga kugara vese. Isu tanga tatogara tichifambidzana kudhara tatone mwana. Pakazouya mukadzi uyu. Atova nomwana. Chibva ndazvibvunza inini akanditi iwewe ndakatuma mukoma wangu akuti iwe uye ugare kumba. Karamba ndikati iwe waizotuma sei mukoma wako iwe tagara tinogara tichionana togara tiri tese nguva dzese wakadi uya wakandiudza iwewe pane kuti uite kutuma munhu. Shama hanzi iwewe wakatuma mukoma kuti ndaimotaura kuti mukadzi uyu atigare tese kumba. Iwewe ukataka kutaura kuti wewe wadi kungotaura direct kuti uya kumba sisi taiwirira titu. Ndozvita ndoda kuti ndinenge ndine vakuru vangu vanenge ndichifamba navo. Saka pandakaita izvozvo ndakangoti tsitu vari baba mukuru vati. Naishamwa pawakakonda mukadzi uchipfimba mukadzi wakanga una banguru. Handisina. Pawaiwira nomukadzi wangu una banguru. Vanga vaifambidzana vachii. Vachiziva vozotuma kuti ndaizatunga dzingawe kumba. Banguru akauya here. Banguru akauya but mukuya kwavakaita ina hana kuzvitora sesiriasi kuti munhu andangogara nchikuita unofanizi naye. Vachitongotaurawo kuti iyo ndakatongoti pamwe semunhu atuma munhu achazouyawo achibvunza kuti shoko rangu rakasvikere but ndakangozvikazonyora mukadzi. Pakuzobvunza kwandakazviita inini pakazongondisanangura kuti iwo ndakatuma banguru vakauya vakaramba. Ndikati kweyo wakadi kuuya kunondiudza zvakanzonayo iwo wakafanira kungoita sezvinhu zvandakaita sekuti ndakatumira munhu. Alright. Am I speaking? Sebera. Yo Mbeshire. Mbeshire utaura zvauri murambira. Mbeshire utaura zvauri. Ha? Mari yepepa ndiyatula kayo. Ndoyatula mari yepepa. Mariko. Ya, ndochai fugama. Ndochai shamara. Mwana wachero? Ndiye mwana wacho. Shiva tarisa kumukadzi wako. Andoza strike. Yes. Kaizeresa. Eva, inini handichabuda. Teerera kana imi. Eva, inini hangu inini handichabuda, handichakwanisa kuti tigare tese. Moyo wangu wasviba. Handikwanisi kuti tigare tese. Sura unopa mama wako shamwana. Ndaramba. Fugama, baba. Anza wakashaya. Aiwa iwo gara zako. Gara zako. Moyo wangu wasviba. Taura kuna mai. Ausati uya unakuendesa chini. Hakuna chanzo kwa manje sinongoremera zvinhu. Ausati waendesa kutemu. Mune mwana here amai? Munomwe mwana? Ndine mwana wokutanga asi. Alright. Amai wait pada kupedza nyaya. Makwira nyaya yepfuma. Chinguva yapiti pada kupedza. Anenge achidiwo zvako. Mwana sungabosisi apasiri pako apa. Uyo asina anomunetsa. Independent. Uyo kumuona. Ramba anoabuse. Taura nyeni. Pamusoro ndakwirawo dare mukwasha wangu akapa mwana wangu mwana kuti ndorwani kopfuma yangu. Mukwasha hanzi ndoda pfuma yangu nambuya wako. Ruti kudiko. Aiwa, kuzvika. Mukwasha haana chaati ainacho.
Nise mombe mbiru. Ndachana chanzi kutoronga norora. Nise mombe mbiru. Mumbitu inosana changu. Inosana mombe dzako mbiru. No seta chacha mbiri maona ungona kutoza kuzvizisa. Unoziziya kuti seta chacha mbiri. Mataza zviza. Akambenga akawanikwa akaita mwana. Saka akadyirwa kudhara. Vakudya futi chipiri. Vakunodya chitatu kwakwenda munyinyi wangu. Saka zvizvi zvakafamba nini? Zakwana kwa vanozona mombe dzinhatu neumai. Vanozita mombe yeumai inozoenda kwechitatu. Ndozvakamda kubvunza kana idzo ambuya. Muda kutaura ndaura iti. Ndaura zvenyu. Asi ndakutaura kuti baba ava vavarerutsira nokuda kwokuti vakaroora mukadzi wavainayanda vanachakabvisa ubva woti tu ubva watofuma mukadzi wamutisa mwana vanachavakabvisa nhasi woti mwoyo wangu wakasviba baba vari kujairira nokuti vari kujairira vakadzi kuda muno atino kulenga kumwana wakasvika mimba kuti kunogora kure rutsiro mombe dzemuchamuchaja mashanda ezvakanzoti uwo wakadya ani mwana kudhara achataimira vane vana vaiva ndo vakutaimira kuti ndikaenda kudara ndinonorutsiro uyu mukomana hamuna kumuchaja zvakanaka mukomana mazita maika moti isusuka munhu kana amboenda mumarriage vabereki vakamboenjoyino mari andizvozvo amva anaka suna indo zvainotaura nti saka daizvozvo ati ndine vana vaviri naye maiona kuti mombe dzidzaita sei dzaiwedzera saka munondibvunza kuti mombe yacho maichacha mari $100 kanai niisei 300 pamombe andizvozvo 300 mombe ari ndishamwana mupei 2 months handita muti 2 mombe mombe 2 months taura izveni pamusoro radaro inini mavhu yangu yari kuna amai ava amai ava vari kutadza regai kutora vana muchivaita bhizinesi kana mwana atorwa nomurume wake aenda mudzinga aende kumurume wake aginotaura kuchengeta mwana muchitiunza zvinhu ndimuri kupa vana kuti vaite umambara mazvinzwaka mazvinzwerama munoona pane gepi riri papa mwana asikana akaudzwa nzouya ati mwana banguro vakasumudza kuti hanzi wetikaritesi aenda aingofuka kuti mafani kwete ataura ukaine fani nemereji saka munoona dzimwe dzenguva munoona kuti tarerusa stereki maona tichizevezeranapo tichitarisa zvese izvozvo kaisa pane ndupo tabvunza amai kuti kodai makatadza nei kuti aende kumurume wake ainzi handizivi zvavaironga saka pane mushera amai baba vari kupi vakashaya baba havana kushaya baba vari kupi vanavo varipo vakaramba pamusaka pei vakatotanga oramba baba wacho navatoshaya vachiri vadiki 2000 Alright. Amai pari zvinezvi handiti pane mara pane chi munoenda kwavari pana arambwa chereni munare handiti ka musika kuti mwana aita sei arambwa asi pfuma iri kuya musi wani kuya kuti kupera kwechi panovhemba handiti moto havauye mukuendezai kumai munosika matambudziko nomwana ayo pfuma ndoendesa ndizvavatati chereni vane navo ndai simwazve shamwari after 2 months panovhemba 300 yako adzigara pane gepu remaintenance ka chikovaru uya kunhasi wanyarara inda unokuti uya unokutsvukusa uchaje maintenance
vanenge vakagarira chama ogara pachikoro tore mazita avo okurumiza tozara maya next dai dzimwe dzacho vari padhuze ndakwashe chiwewete chama yamukoma chengeta mwana sunga mwana wako ndewako kuna upani kwanza chene taraura pachere ndene aupanza kuda kwashiuya